Makadii makadii mhuri yeZimbabwe, nhasi tiri munzvimbo yeGlenora muna Amalinda Road padhuze nepaAmfik ah, pagogo Gona Varoyi. Pane muzukuru aripo e, pane chiitiko chisina kumira zvakanaka e, chichaitika ipapo, saka muchazvinzwira kubva kune hama neshamwari vasvika mudare uko kuti munhu abatsirwe ari kurwara. E, makadii ana amai? Aiwa tiripo. Ndingade kuziva kuti chii chiri kuitika. Zvakaitika nangu mutown mukuru panoenda kutora mari yandatumirwa nemurume wangu. Tine ruzevha rwedu rwekumhondoro tinoita zvekurima fodya. Saka ini murume wangu anonditumira mari ndichizoropa vashandi kubvira kusanganisira mari nechikafu. Saka ndiri palaini repamukuru mutown. Mukadzi uyu anga ari mumashure mangu munhu wamuri kuona ari kudai kuchema achirwara uyu. Ini ndakatora mari yangu pamukuru iye akazenga kutero mumashure mangu achibva atondimisa. Andimisa akasvika pandiri ndopandakati ah ininika handicharangarira kuti ndiyani. Ndopaakati apo inga tatiri tese wani palaini rekumukuru. Ndopandakazochimucherechedza zveshuwa ndakaona kuti munhu ndanga ndiinaye ndini zvechokwadi. Takatanga kutofambidzana tichitokurukura nyaya maringe nekugara kwatiri kutomo muZimbabwe. Ah uri kuitei? Akazama kutaura ndoita zvekuhodha ndichitengesa ndoenda kunze kwenyika. Zveshuwa nyaya dzakatanga kutaurika tichisheyawo nyaya dzataitaura. Takazosvikawo patoilet ndakati ainoda kumborasawo mvura. Patakapinda mutoilet muye muye zvechokwadi savanhu kuti tofamba tese tichitowirirana paya. Ndaka iye ndiye akatanga kupinda mutoilet. Apinda mutoilet akatomubatisa bhegi rake, handbag, kabhegi kadiki. Apinda mutoilet muye muye akabva adzoka unhu vana muti ainoda kuti tichipindawo. Ndakamubatisawo rangu bhegi. Ndabatisa bhegi ndakapinda mutoilet. Ndapinda ndichinobuda ndakasona pasisina munhu. Pfungwa dzangu ndakangofungidzira kuti apa makandimirira chi panze petoilet. Ndichisvika panze petoilet pai pai ndawana mumwe wangu asisipo. Asisipo kudaro ndakazama kuda kuti ndibvunze ana gogo vanopinda matoilet vakati ah hapana munhu wachamboona hatizokwani tinguva ticherechedze kuti mutoilet mapinda vanhu vakaita sei. Ndakatarisa kuseri kwetoilet zvakandinetsa zvikandishamisa. Panguva yacho ndakatadza kutsanangudza mawadikanwi ndakapererwa ndakatanga kuchema. Ndachema kudaro ndakasvika pakutogara pasi muvhu chaimo nandisorina kana Zambia kana chii asi ndakapererwa. Ndakubvunzwa kuti ko zvambofamba sei ndakatsanangudzira vanhu mafambiro andaita nemukadzi uyu. Vanhu vakandibvunza kuti hukama kana kuti ishamwari. Ndakati no haizi shamwari tangosangana uchi palaini pepamukuru. Zvinhu zvakanetsa ndiri pakati pekudaro ndakakumbira foni ndakabata murume wangu. Ndikati ah chiitiko chaitika kuno kuchandishamisa ndine mukadzi wandanga ndinaye asi ndamubatisa bhegi. Murume wangu akatombondiblame kuti iwe muHarare muno munosvika pakubatisa munhu pese here ine mari. Zvadaro murume wangu akanditi hachimira ndikokupa nhamba dzekuti ugone kubatsirikana dzagogogona varoyi vemuGlenora. Panguva ichoyo ndakanyorwa nhamba pasi zvechokwadi dzakasendwa kumukadzi iyeyo panopinda pamatoilet. Ndazosvika kumba ndakatora foni yemwana ndichibva ndatanga kutaura nagogo gona varoyi ndichivaudza chiitiko changa chaitika asi gogo vakanditi muzukuru usacheme ndoda kuti ugozosvika kuGlenora. But panguva iyoyo semunhu anga akaremerwa ndakangoti ah mashoko enyaradzo. Gogo pamwe vari kungotaurawo. Ndakaita sekudaro zvechokwadi ndakaenda kuGlenora kuna gogo gona varoyi. Gogo ndakanokurukura navo maringe nenyaya yanga yaitika. Zvechokwadi panyaya iyo gogo vakandibatsira. Vandibatsira kudaro inini ndandisina pfungwa dzekuti ndichaona nemunhu nyakundibira uyu. Ndandisina fungidziro nechiitiko chakaitika sekudaro. Zvadaro papera mazuva ndabva pagogo inini. Ndakatongogarawo kana ndakatongogarawo. Ndakazoshamisika zvinhu zvona tete vangu ah, pane munhu afona. Zvakandinetsa kuti ko munhu afona afona pafoni apa achiti kudii. Saka zvadaro tinangoti kubva ipapo pakafonwa pafoni munhu anga kuda kutotsvaga kuda kuti anzwisise noti mubhegi manga muine chitupa manga muine zvinhu nemari iyoyo nemafoni two. Saka ndadaro ndakamuti zvoni ngationanei. Kuonana kwatakaita zvechokwadi tava tadzoka tese kuno kwagogo. Gogo vakatidzinga vakati aibva ipanapa nekuti munhu asati aibva. Zvechokwadi takabva asi munhu anga akuchema achiti nini pane chiitiko chiri kuitika kwandiri. Takaenda kwagogo, gogo vakati chimbodzokerai. Ndosaka muri kutoona tadzoka futi nhasi mudare ragogo kuona varume. Tiri muno ndofunga muri kungozvionerwo zviri kuitikawo. Alright, alright. Ah, ndingade kuziva kuti kukubatsirai kwavakaita vakakubatsirai muri kumba here kana kuti makauya mudare? Ndakauya mudare. Makauya mudare. Oh. Alright, alright. Ah, ko mama ndiani wavo? Ini ndiri shamwari yemunhu ari kurwara. Alright. Zvakaitika ndezvekuti shamwari yangu akandisiya kumba achipinda mukati meguta reHarare. Sokuti mukati meguta reHarare tinosipinda tese asi misiwo handizive kuti chii chakaitika akapinda ari ega. Saka munotopindawo muchiita mabasa mamwe chete here? Hongu. Asi chakazoitika ndechekuti shamwari yangu yakandifonera last week achinditi uya ndarwara nemudumbu. Ndakasvika ini ndakafunga kuti pamwe maybe ijeko. Ndakati haa ndofunga mazuva ako akwana wakuda kuti uchiteera. Chekutanga haana chokwadi chaakandiudza. Ndakadzokera kumba. Papera 2 days ndakaona achifona futi akati samwari svika kuno pane zvaitika. Ndakasvika ndakaona shamwari yangu pazasi peguva paita chinhu chinenge chiduzu kunge akatsva. Ndikati ko waita sei? Ndopaakabva anditaurira akati haa shamwari, musi uyo wandakaswera ndisipo ndakanga ndaenda kudhiri. Ndine mukadzi wandakaitira dhiri asi ndiri kufunga kuti ndiye chete. Inini neumwe wangu sekuziva mabasa edu takamboedzawo kuitawo zvatakanga tambonzwa tiite kwatakamboenda tikanopiwa mushonga wekuti tikwanise kuwanikwa tichitora mari dzevanhu kana zvinhu zvevanhu. Taita kudaro ndakaona umwe wangu hazvina kupera chinhu chee chakatoramba chichikura svikira akazondiburitsira mafoni two kambudzi nehombe. Ndakabatidza hombe ndikaona haisi kubata. Mukambudzi ndomakabuda nhamba dzakanzi tete. Mabuda nhamba dzakanzi tete ndakafonera tete vai vakabva vanditi a ah, munhu wamuri kutsvaga iyeye mune nyaya naye here? Ndikati aiwa munhu tiri kumuda kumuona pane madhiri ezvekutengesa nezvemishonga yefodya. Vakati aiwa kana iri nyaya yemishonga yefodya imimi uyai kuno. Ndikati hatisi kukwanisa kuye tokumbira kuzotaura naye. Tete ava vakatiti ah horaiti ndichakupai foni mugotaura naye. Zvechokwadi kumazorudoka vakatifonera ndobva tataura nani nevaridzi vebhegi. Varidzi vebhegi ndakavakumbira kuti tisangane navo ndobva tasangana paroundabout pambudzi. Tasangana pambudzi ndakataura navo varidzi vebhegi vakati a ah, nyaya yenyu inini handikwanise vakamutanga vachiramba vakati asi inini handikwanise kukubatsirai handi ndinoona munhu wacho. Ndakaenda navo kumba ndopakanonowo shamwari yangu zvairi izvi. Mabhegi avo ndiro riri ravakabvuma zvechokwadi kuti ibhegi ravo iri ibhegi raasavira vangu iri. Saka vazvibvuma vakati mubhegi mavo mamine 1000 US dollar. Ndobvunzawo shamwari yangu akati mari ndanga ndatoshandisa zvekuti nekuti kumbo wakaya nemudziyo munyowani. Mari yange yatisara anga asisina akasara nemari shoma shoma. Ava ndopatakatishaya kuvakumbira ruregerero kuti toita sei vakati inini handikwanise kukuronorai. Kukuronai takutodzokera kwagogo gona varoyi kuGlenora. Ndosaka maona nhasi tadzoka futi kuno kuti tizotaura nagogo tivakumbire ruregerero umwe wangu abatsirwe aite zviri nani. Alright. Saka mama mukureva kuti mavaregerera mari isati yadzoka. Zvinhu zvinorwadza kana makangozvitarisawo mhuri yeZimbabwe hongu kubirwa kunorwadza zvechokwadi nazvino ndichiri nepeni pamwoyo pangu asi ndiri munhu womukadzi uyu mukadzi mbiyangu uyu ini chandanga kutongochema nachema kuti gogo kana paine muripo wavari kuda kuvanhu ava ini handichakwanisi kuti ndiripe nekuti ini ndine nyakubirwa ivo ngavakwanise kutsvaga muripo uri kuda gogo vokwanisa kuti varoyonyorwe ende vobva vasiya mabasa avo zviri nani hama dzangu kuti vatihodhe kana madomasi vafamba vachitengesa madomasi muroad nemapotatoes pane kuita chiitiko chavakaita choti nhasi munhu asvika pakusvika pakurwadziwa kwaari kuita ndofunga muri kungozviona zviri kuita amai avo zvinhu zvinorwadza inini mwoyo wangu zvechokwadi ndiri kutotambudzika ndiri kurwadziwa zvinhu zvinorwadza zvavari kuita izvi kana mvura yavari kubuda chaicha ndofunga muri kunyatsonzwa kuti muno muchamuka ah muna kunyatsotomira mushe kungogara kuti tangogara zvedu asi zvinhu zvakangooma ivo ndo vachakwanisa kuti vataure nagogo panguva iyoyo Alright. Saka muchibva panapa zvichafamba sei? Muri ku manzi zvichaita sei? Apa patasvika gogo hatisati taonana navo taita kuti titokumbira kuti tionane nagogo nokuti takambouya gogo vakatidzinga vakati ibvai pano dzokerai ndokubva tadzokera saka nhasi ndopatadzoka kuti nditaure nagogo tisarendo mushonga watanga takapiwa kushandisa nekuti isusu pamabasa edu ataiita tine mudzi watanga takapiwa kuti nyange tikatongofamba tinogona kusangana nemunhu ane mari waitotiudza kuti uyu munhu ane mari totoba nyange tikatopinda mushopu tikatotora zvinhu taitobuda pasina kana anenge ationa saka apa ii kutopfidza matatu ndoda kutokumbira gogo kuti vatiregerere umwe wangu aitiwo zviri nani asasikana musazodaro musazodaro nekuti one pasvika situation yemumwe wenyu musadaro mumwe zvinhu zvinorwadza dai mamuri makabirwa mari yakadaro maiita sei zvinhu zvakangooma munhu shanda mari yako yeziya rako kwete zvese zvamakutaura zvekuti mune midzi mune chii zvinhu zvinorwadza mufunga asikana asikana tiregererei Alright, alright. Ah, tazvinzwira. Eh, saka rega tigonzwa kuti eh, nyaya yenyu muchabatsirika sei eh, kana muchinge mapinda mudare macho magogo. Gogo Gonaro makadii? Ndanga ndichiriziva. Wapano zvakare. Handina kureverera rimwe zuro kuti handidi kuti mudzoke pano. Dzimwe mhuri dzichishanda. Imi ndimi munoda kucherechedza. Kuti mungodya zvamusina kurima. Gogo tiregerereiwo kani gogo. Hauna chaunochema. Kani gogo tiregerereiwo kani gogo. Munangwa mariregera. Chikaru. Ndiwe unondiripa iwe. Makajime makaita basa rekuona muchinotora zvinenge zvakashandwa nevanhu. Pinda nayo. Ndakuregerera. Enda naye anesa muripo wangu. Gava akanda mutombo wavo apa. Mhuri yeZimbabwe muri kungozvionera ndizvo zvanga zviri mudare magogo Gonavaroyi.